muri Zimbabwe aiwa zvachizoendawo manje nokuti tikuona aiwa nhau sekufambira kwanoita nhau pane nhau dzabuda dzinzi aiwa Mnangagwa ready to meet Chamisa ndo nawo zviri kupinda muzana zvinzi aiwa emazodanzo Mnangagwa ari kuona kuti aiwa akuchina kwakuenda asi ngachingoenda kudialogue ongotaura naRelson Chamisa sarapinda apo nawo zvizere ndo pano kuti bva subscribe like utira on the bell icon sapana pakanganyobva pachinzi the African National Congress ANC International Relations Committee which delivered a paper to the ANC National Working Committee on Zimbabwe 2023 elections crisis said the ANC International Relations Committee is about to break ice on the Mnangagwa-Chamisa dialogue, as Mnangagwa has admitted that his illegitimacy is worsening things in the region and beyond. Speaking on Anonymous, a member of the ANC National Working Committee said, the ANC International Relations Committee, which met Mnangagwa in Victoria Falls on the sidelines of the meeting of the Liberation Movements Forum, said in its report, they confronted the illegal president of Zimbabwe on the need to make things work out in Zimbabwe for the betterment of the Sadc region and beyond, telling Mnangagwa that time is running out for both the ZANU-PF and the ANC to serve his presidency. Domashoko ari kubuda achitogwa panapa pabepa nhau zvinzi aiwa idi Mnangagwa akauya akafambigwa nevanhu veANC zvikanzi aiwa for betterment yeSADC neANC ka tauda kutoti iwe hako chingoenda dialogue naNelson Chamisa munotaurirana nokuti kuona kuti maconditions kana kwazvava kuenda munyika yeZimbabwe hazvichaiti saka muri yeZimbabwe chibotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi dialogue munoiziva kuti zvii zvinoitika pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu amusangana kusubscribe like notiturn on the bell icon torambochera maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live.